Ndikati ah, kuda nyimbo mazoe ndimbomwawo mazoe. Siyana nazvo. Siya tumirwa ite zvakuita siyana nazvo. Aiwa mati mbonzwa kanei. Ndakatobvunza mazoe. Kunzwa zvakanakisisa. Ndinopawedzera pa nditobika chi zvandikubika. Ndakaenda kumba kwacho abva asikushaya mazoe. Abva asikushaya inonzi chiya ndakabva Nivea. Yeku ndandageza ka. Ndada Nivea. Can't get zvinhu zvese akusisina. Akachira inonoona ufona kunyebera. Iye zvinorwadza chamo. Apa takabva takataura ndini chamo. So chichikuitika? Ah, chikuitika ah, Joe. Apa chokwadi. Eh, Joe ndiye akukonzeresa. Ah, Joe ari kutora zvinhu zvakuda. Because kana masmart akapiwa ka eh, Joe ari kutora. Because yakazokomburana. Kunoneka pa masmart but chi ona ini ndikuona akapfekwa nemumwe munhu. Kuda kuti apfeke kamasmart. Anongosiya zvinhu mumba macho. Obva angoenda. Enda cleaner mumba hechi. But uona kuti Joe ndiye akaba zvinhu izvi. Ini handikunyebere ini. Joe because there was no way kuti taibirwa nani. Hakuna. Ko aloke dui. Dho racho kandi rakakwachurwa. Nani? Ameno. Ndikuzo shaunzwa musi wacho iwo zoti ndasosvika ndikiti ndika ah, kuda iyo zvone mazai chindipawo chi one ndongonofraya chipawedzera apa ndodya zvikanzi aiwa handisi kukupa anga ne7 nehalf eh, nechingwa chiri full of abva andinyima ndangonyarara ndikati eh zvikanzi aiwa ndozotongobika kawani kana apo apa andinyima ka akazodzoka angonitaura kuti zvabiwa kuda So akabira zvinhu zvese. Ah, kana kune chinhu chiriko hameno chii because ah, eh, drink ndasikuishaya handiti mafuta ndasikuashaya handiti Ko safe. safe amai we safe safe kandoenda ifanira kuwachisa sheya tizongoti chipa ndowanowo yangu handifunga kuti kune chinhu kumba ikoko chimboenda unotarisa kutobhohwa kuzo kana mutarisa chako chako ah, kundirwadza kuzo iwe ah, pamba pacho hapakiwe ungosiya pakadaro utaura kuti iwe kumbari kuno ah, anzi anzi machido aya but haasi machido machido ambodaro ushu wangu ndiye aproblem uyu dai mwari andikomborera abva kumba kwakuda ari kugara ikoko agara kumba kwakuda agara kumba kwakuda zvinombofamba sei andiziye kuwirana kwavo kuti vanenge iyo shamari unoziva kuti ka uziva kuti wada wavhunza utonga wakutodhunya agara kumba kwakuda i just don't understand kuti what is the understanding they are doing sha kuda ana munhu ngainomba kwake sha munhu ane two rooms dzake uku agara kumba kwakuda ndokwaari this is true and this is not false I'm so, I'm so pained you know, ah. kambudzi kangu kaikai Ah, saka chanonzwa kuna kuda kwacho tingonzwa kuti ah, atitaura kuti zviri kufamba sei Ah, ngaambonyatso kutsanangurira Ah, because zvandibhowa cha handingava ndakatakura zvinhu zvokuti handizvidyi ona baba ndangonotora mazowe apapa ndakutotinga mountain dew indotodhura mazowe akatengwa kudhara tikato ah, izvi zvinhu izvi hazvisi bhozvi i think kuti this joe guy ka akamupinda mubrain Ah, don't worry tichazvigadzirisa iwe i'm telling you the truth this is true ah, iwe kuda Kuda ah, ndanzwa. I don't know. Apa kuseni funzo nenzara kune jembe uri kuti tora. Asi ah, upenyu wakurarama handiude. Shoti ndiyakafa. Ora chairi bho anzani mumuto. Tichaona kuti toita sei. Achimbopanzwe pa.